Dumela mahulu, the nyaya metician is back kungemsana. Muri eZimbabwe ndadzoka pano nhasi ndine nyaya imwe yandivhundutsa. Nyaya yandasangana nayo iri kuitika muma streets umo hazvisi kupera zvakanaka. So nyaya iri kuitika panapa ndeyekuti muri kungoziva kuti vanhu vakawanda vari kungopwanyirwa dzimba. Nyaya iyo maland baron mamwe aingosungwa and stuff, vanhu vachingodzingwa panzvimbo dzevaigara mumaprazi mune nzvimbo dzakasiyana siyana. Kanzuro yacho inenge ichingofambawo futi ichingoita iyoyo ngoma ndiyo ndo maskillful anga ari kuitika paZimbabwe zvamanje manje. So panapa chandiri kuona chiri kuitika ndechekuti advocate Chamisa ndokubva vazopindira nyaya iyi ndobva vachitaurawo mastatement avo vachiti there's no meaning independence and meaningful land rights without ownership and chichichi, vachitaura nyaya yekudzingwa kuri kuitwa vanhu vachiti aiwa zviri kuitwa vanhu izvi hazvina kunaka and stuff, but pano hazvina kupedza nguva and hazvina kupedza ma-hours pangotaurwa izvi naadvocate Chamisa tabva tatoona daily news yatobudisa kwanzi government puts a halt on land evictions, yatombopoza yamira kudzinga vanhu kuri kutoitika kwanzi aiwa ngazvimbomiswa mushure mekunge zvangotaurwa chete naadvocate Chamisa pavakangokomenda nyaya iyoyo. Ameno apa kuti kushaya kunzwisisa kuti vanga vachiti nguva yese munhu anenge kuti anenge akanyarara, so vari kuziva kuti alright chese chaanenge angotaura here kana kuti zvinenge zvakatariswa nevanhu vakawanda kana kuti vanenge vari kunyika dzakawanda and stuff, ameno kuti chii chinenge chaitika kwavari kana kuti vanenge vatoona kuti aiwa ndiye munhu wacho ane voice riri kudiwa kana kuti voice rinogona kuteerereka, nekuti rimwe timu rese iri harina basa nazvo vanozviti maopposition nekuti kuti vakomende vachimirira vanhu, no havana nguva nazvo, vangori nenguva yekuti ivo vawane zvigaro nekuwanawo mari kana kuti vawane maposition mupolitics, ndo zvavanenge vachingoda. But advocate Chamisa munhu anoratidza kuti anomirira vanhu, akungotaura one word, kungotaura nguva diki chete, one post yakangoposta, kwete kuti kubuda pavideo, no, kungotaura one post iyo yakangobuda iposta ndobva patotwa action kudhara. Zvinoratidza kuti munhu anenge anodiwa kana kuti anonzwisisika zvaanotaura than mamwe maopposition, inova imwe sign. Enda zvangu panapa handisi kuti pakuti ndikukambena kana kuti kusaidhira munhu, but tikada kutarisa situation inenge iripo paground chezvizvo. Timu rimwe rese rakanyarara, mazita hatisi kutaura mazita, but rimwe timu rese rakanyarara, but mukuru abva angozvipira kuti angotora one post zvinhu ndobva zvatomirwa. Muri eZimbabwe I am the nyaya metician, ndinoweka nyaya idzi semetsi, ndinogara ndichidzifambira kana uchingota